Hi guys, hello guys, hey guys. Yeah guys, ndakuna kuti handina ushu ndezvakawanda zvoda kuitwa guys. Itai share live nekuti nhasi tichaita malive maviri, saka ini ndoda ngoita ndikurumidza kupedza ndichizomirira munhu ari kuuya nenyaya yake because ati achapedza kuma ari kubasa, achapedza kuma 6 day koko kuAfrica, meaning to say kuti andingambogari pano apa kusvika kuma 6 ndiri palive totokata tozodzoka. Anyway, uyai guys, uyai pari kubikwa ipano yangu hapasi tisingatombobika ka pane derere ratengwa panapa vanzi ndibikirewo derere, saka inini nederere hatinyanyi kuwadzana manje, but ndotongoribika kundogodiko derere but iko zvino hangu hatisanda kubika, ndiri kumbocheka cheka nyama iyi. Neyo nyama ikunoona zvainoya yakaita guys, nai inoya yakaita inotoya yakadai, saka utombocheka cheka weikwaningwa order kwakwe, saka unotoya yakadai zvinai ndibva yebreakfast yona imawiri anoita ino yakadai, saka ndotomboicheka cheka ndega ndopeka. Handina zvotingadi takafamba nacho chiAfrica, tinotongofamba nayo ringi riripo dia, ringi riripo chiAfrica tinotofamba nacho guys, zvakatirera totoita nazvo saving. Saka unodoverenga nyama, todoverenga mapisi guys ndichisa mumapepa. Ndodoverenga mapisi ndichisa mumapepa kuti munhu mapisi ake, nokuti panapa vanhu vanongonavo panapa i2 tongori 2 hedu, vamwe vana ava vadi sesadza vadi chii. Saka handinenge ndoita nezvokuti ndinongoverenga vanhu 2 ndikati vakadla 3 ndodla 2, vakadla 3 ndodla 2. Nenyama unodlira kuguta plus nyama inombodhina nimuziza guys, senge kunesinganakiri. Hai gero hanzi pina ilink adishishumbira sindokumbira mupine link, ndokumbira mupine link ka ndo since link button redu remasters siri kushanda, pina yenyu link, pina ilink ra gift, pina ilink ra gift. Ndoda mbotanga nekutaura maswera sei kuvasikana, maswera sei guys, ndoda mbotanga nekutaura kuti maZimbabwe takaoma vedwe, takaoma moyo. Isaka iyo nyaya yazure kuti mukomana anonzi gift yakauya pana tsvaga rubatsiro yatogwadza vamwe vanhu. Guys, musadaro guys, ngatisadaro guys. Munakurarama nedisability guys, anditi munakurarama nedisability. Thank you Barbara. Yes Barbara, long time. Mazwano, I'm liking you, yakutanda. Yes, you are no longer the pasura apo sisi wangu Barbara emuva lapana you ube seupandukile so angazi uthi ngithini, I don't know, you were just you know going where the wind was blowing, and I would like Barbara lo kwenzakala ngaye, what's going on with you now? I'm sticking to you back the original Barbara that we know. You were becoming toxic by the day. So this is something I've turned. It's true though, it's true. I can't anyway. What's going on with this lady? Be fun. Digana kuiona ndakabata arthritis. Sorry Laina. Makumbaya. Sorry. Stop doing things. Sorry, akona about arthritis. So link ya guys kuita kugwadza vanhu, kuita kugwadza vanhu kutoti akazokumbira mari akazodai pakazodai guys, tikuona kuti munhu atisa ana maoko. Regai munhu abatsirwe. Regai munhu abatsirwe. Munhu ana maoko guys, kuti ticheke nyama zvatiri kuita kudai so anodibata sei banga iri, anodibata sei banga, anobata banga sei, haana kana maoko guys. Imi nyatsokumbofungai even ane mudzimai, munhu ane mudzimai wake guys, anditi munhu anenge achitodawo kutoitawo zvanenge achitoitawo achitodini. Sometimes it's hard. Just put yourself iwewe, put yourself uri muposition yavo guys. Tongoti ndiwe munhu ana kuzvarwa akadaro ka, remember kutotanga kuadapta kuti one munhu akaberekwa ari normal aitoshanda nemaoko ake kugobora miti. Kugobora miti munokuziva guys, kugobora miti
munokusiva inini kugobora miti ndo basa rake raitoshanda achiita iroro. Then wozongomuka mangwana kupiko sekutashu kupiko zvakatovharana kupiko vaya vanongoda varivo vari kugeina pane pasocial media vachitora mari dzavanhu kupi kwavakambozodzoka vaya sekuru tashu vaya sekuru venyu vaya kupi ndovega 1 munhu akangorasisa pane vanhu vese takafonera vamwe vese vakapromisa ndovega vari 1 vakangoita chinhu chisina kunaka kuti ndichafona back and then beriri come back hanimaona havana. Saka ivo kungovasiya vakadaro mubve madzidza ipa munenge muchiindisa mari dzenyu ipapai ikokoko hanimaona. Hanzi remember akamboya kwati Tilda akamboenda kwati Tilda rini nailiyoni akabatsirwa here akamboenda kwati Tilda akabatsirwa here. Christine vanoti bira vanhu but kubatsira vanhu havadi ndozvazvakaipira ndozvazvinoboha izvozvo. Vanoda varivo vachitora kumbopowo kuchipawo vamwe havadi kukundwa naketi chaiyo kukundwa nevanhu vari bhita vakatouya vakatobhadharawo mari pano vanhu vanotori bitterness asi vanhu asi mazimba kana ndozogara I give up mazimba I give up. Hanzi anokona rubatsiro sisimeli kwaTilda akaenda zvishuwa hamwana hanzi pateni makore saka vakaenda vakashava rubatsiro hani mukushona. Saka anenge akamboonekwa ikoko vanobva ati akabatsirwa every day akabatsirwa saka iye haasi kuda maoko guys. Hanzi anenge achidawo maoko hanzi yakabuda mari handisati ndatarisa ndizivi asi ndingonzwa kuti vanhu vari kukanda handisati ndaitarisa. Iwewo unogona kutarisawo futi GoFundMe yakanakira munhu wese anoona unongoenda paGoFundMe iroro handika unongoenda paGoFundMe iroro unocheka inotokutaridza kuti pane mari yaiswa irimo muaccount inotokutaridza. Saka you can also go to that link kiriyo unotarisa handwana munhu wese ari free kutarisa zvake unoona. Saka vanhu ngatirege kudaro admin tokumbura shumbure sinokumbura muise link apa pinai link please pinai link vanoda kukanda vakandi pinai link tichita malive iko zvino izvi munokandawo link vanoda kukanda malive mari dzavo vachikandawo it's okay unoona. But vanhu ngatisadaro guys ngatisadaro regai munhu abatsirwe anditi regai vanhu vabatsirwe tozati kune imwe nyaya iri kunetsa yekuti kune mari kunzi yakadliwa kwaRuto kusvika zvodididi handitika but hazviti stopika hatirase mbereko because tafirwa nai guys torasere mbereko nokuti mwana shaika hauchazode here kuzvara vamwe hatirasi mbereko because mwana shaika tinongoramba tichiindira mberi hatistopi because kwanzi kwazodii nefamily iri kuita zvayo giridhi yatokata upenyu hwemunhu nepakati iyo family yatozviona yasara ichidla manje mirai ndikuudzeika family yese iri kudlama yakadla mari yaRuth kana kuti yakaronga madhiri nemari yaRuth. Mirai ndikuudzei mari dzakadai so hadzina chazvinoita mari dzakadai so vanhu vakabvisa out of empathy antika yekuti munhu akwanise kubatsirwa aende kunoitwa kidney transplant. Imimi kana maona kuti hazvisi kuita mukaita musoro vana sekuru vacho kana kuti vanani mari yakadai haina kwainolasta kwainoenda mufunge kana munakaita zvibusiness nazvene zvinoti mbombombo kudona hanimuona zvinoti mbombombo kudona mari dzakadai anzikwa ne333 thank you anzikwa ne333 pounds aiwa icharamba ichikandwa zvayo ticharamba tichingoripusha mari dzakadai so dzinonetsa mufunge hadzisi dzekuti dzinongodliwa mari dzavanhu idzi dzinenge dzakontribhuta neruzhinji rweZimbabwe. Mwari akatora last money yake oinamatira kuti mwari handina yekupedzisira iyi ndakuisa pato nabatsigwe iwe ongotorawo hazviiti zviya guys unopinda munyama wekuti unototi ndakaroiwa usina ukazviroya wega hatidliwi mari dziya hatidliwi taura chokwadi pamberi paMwari right. esi yaiswa namishow here iyo yaiswa namungikiri yakandona yaiswa nandoda runyarara ngandipine admin yacho inenge isi kutomboda zvokutoita ngandipine hangu pana runyarara apa iyo yaiswa okay iro link iyo ndaisa link. Saka guys zvakwa muri linki mariona anditika muitawo muchikandawo chero 5 pounds guys kana 5 pounds kana yaunayo yesirumbidzai charity chayaunayo ungokandawo kuti tikwanise kubatsira tichienda mberi takadaro anditika tikwanise kubatsira tichienda mberi takadaro tikumbira chikumbiro panguva dzakadai idzi ndopatichida kuti tikwanisa handikwanise kuisa PayPal asi ndokwanisa kupa admin ari padhuze cash it's okay. Chihera unokwanisa kumuitira kana e-wallet havasi padhuze manje vari kure kuna naCape Town uko ndokwavari shumbure asi siri muJoburg
Cape Town. Saka unokwanisa kumubata Liza waita. Thank you Chera. Ndo vanhu vatinenge chidana Chera. Vanotarisana Chera munhu wema-street. Haana family. Munhu anongombeya ma-street. Chera fanu. Asi totoziva kuti panoitwa zvakanakawo papapa atobuda. Mangwana pakanzi totaura jaiwa pa. Munhu aimbeya ma-street ndimbeyai asi pano waivepo wakatopisa. Saka nekuda kwaizvozvo waita dambudziko guys. Let's do the same. Hanimona nekuda kwaizvozvo vakanakira kuti ma-street vanotaurisa saka vanokurudzwa kunotiswa kuti Chera mukuru waChera kuya akanzi Chera fana ave nechiprofile picture chake chine red totoziva kuti ndiye. Hanimona donation for ukavhura link iro unoona chero ma50 rand guys 50 rand chacha inowanda handika because chandayo vakanditumira mapepa avo esindakatone mapepa enye hospital nequotation yekwadoctor because ndida kuona vakanditumira quotation yavanayo iyi ndeya 2017 handika ndeya 2017. Thank you Chera. Quotation iyi ndeya 2017 vakaipiwa to that means 2017 he has been trying kutsvaga mari iyi isingabatani. Quotation yavo ndeya 2017 ndichakukandira quotation ndokudzima mazita ndeya 2017 that means kubva 2017 vaingozama. Hanimona zvokuti ndatoti nini isusu taona nhamba we need to start from scratch because 2017 is a long time ago guys. Toda kuti tilias nadoctor uyu tibate doctor ushu handika timu rangu manje zvarakanakira riri kuseri riri anonymous amurizivi ndo rarikutsvaka tichitunzai tipe mapepa aya raona mapepa ara iro rinenge rada kufambira idzo nyaya dzirinyatsokuona ritange kuti 1 kutora maquotation ivo hanimaona kubotswana ikoko kana kuti kuessay hanimaona saka vakutanga kuti 1 kufambira nyaya idzi tione kuti ndekupi kokuti kokuti vanokwanisa kuitwa fast because zvinhu izvi according to ivo vari kunze kwenyika kupi kupi vachita maresearch avo hazvingoitwi everywhere zvokuiswa maoko emagetsi aya it doesn't happen anyway. Hanimona because vatondivigira kesi yemwe munhu ari kunze kwenyika is it Sweden akaitwa izvozvo magetsi inozi maoko emagetsi what not I think kune zvipatara zvinotoita hazvisi zvipatara zvese saka vari on top of it. Hanimona vari on top of it vakumbotanga vambodzifambira nyaya dzacho handimona vari kumbodzifambira nyaya dzachona right. Asi guys ndanguya kuti ndizotandara nyaya ndinayo yevakadzi musamise nyaya iyoyo guys. Munhu wacho ari kubasa ati ndopedza vanoshanda kuma-beauty spa hanzi ndinopedza anenge ave kumba kuma-6 because hanzi topedza na-5 pakutopedza apo but pakuzofamba kuenda kumba pane nyaya iripo yamunoita imimi vakadzi mimi. Okay Spilisiwe, that would be nice. That would be nice. Spilisiwe, that would be nice. Thank you my sister. Mamona saka musasarika ndati muone zvamunoita imi masinguru madha masinguru madha ene munobika huru munobika hombe saka ivava kuma-6 guys kana ndikakata zvangu musarariga kuya kuma-6 muridzi wenyaya anenge apo muhwe nyaya yemunhu wakachengeta mwana wakanga atogwa mafriends munhu wechirume achinzi mwana wakoyo kubva iri mimba kukatogwa mwana weshamwari kukudza mwana asiri wake achiitira kudya mari yomunhu mwana kukura guys mwana achitoti mama munhu anozikanwa papepa social media pasi vanhu musadaro musadaro paibuda mari pachirongwa madhiri asi zvinhu zvinhu zvamunoita nemabhururu chete zvinozongoputika chete saka inyaya iri kunetsa inyaya iri kupolisi asi vamwe mabhururu anga ari involved wo mukati they want their money vari kuda mari yavo hanimona because munhu akuchamba kwapa mari kuti nyaya yakumapurisa iye akutiza akudini they want their money because pane mhosva kapa pane nyaya mwana asudzigwa mai vemwana chaivo vaona kuti nyaya ipa yapolisi akaziva akaklema mwana wotogwa nesocial services akati mwana ndewangu hanimona mwana wangu asi mwana wake zvikaso aindobva ati dhiri rose pachena waya iye ndobva atisa asi munhu ari pasocial media ndakatombomuposta musuno ndichimutsvaga ndikataura naexsel ndikati wangu nyaya dzakadai hadzidi nekuti utange kungofumugwa uchienda kusocial media ini vanhu vakazoya vachitoda kuenda kulive handikwanisi kuramba asi ini ndatanga ndaya kwauri kuti taura nevanhu ava do the right thing kana vamakaita magame enyu ekupanana mari ekuti unovapa mari vape mari yavo because ichaenda kusocial media manje kuchazotozobuda zvakawanda kunogona kubuda zvinhu zvakawanda kusocial media handika akanga atiora isaturday ndikusangana navo ndovapa mari yavo ndozodini yes Julie ndovapa mari yavo saturday ndikusangana ndodini akapromisa saturday zuro yaya kana kubatika hana vaya vagumbuka sikana ya vadzoka vakati life pamberi nelife hamberi nekuexposa munhu saka ini handichandokwanisa kuti nditewo tongoitawo nokuti kuti uvarambire unoita kunge unoita dzavamwe hauiti animaona hanzi I'm in same situation sisimeli bhangu ari kusapota loveness saka ari kusapota mwana asiri wake here chimbouya zvongotudza nyaya yako saka iwe murume wako ari kusapota mwana asiri wake ende futi vakadzika
asi hamutyere naini kuti zvikazobatwa unoiswa nyeri. Hamutyere guys kuti zvikabatwa unofa chako kuti finya. No, nyaya dzedu yeGoFundMe and if I'm not involved, ndinopesera makuti ndinohakira. You are the same people anozoti sisimeli fambirai nyaya idzi. Motozama kuti sisimeli vanohakira zvimwe zvinhu dari kwai maona yabatwa nomumwe munhu mazoibatirei wati saka kana nyaya yawe tove nemumwe masocialite ani kana ani handitopindi ndinotomira kusaidi ndiye ndichingoriwo nemucomment section tichingofollowawo zvinoita vamwe. Handiti hapana chakamboipa pakusapota vanenge vachita nyaya. Handika vese otherwise every socialite is capable of doing nyaya dzinenge dzaiya pasocial media. Munhu wese ari capable of doing that. Saka kana zvakatodaro zvinenge zvakanaka tinotosapota kuti tichiteresiya. Saka ndo zvatoda kuti tizowa izvozvizvi. Right guys, tichimirira iyeyu tichiwelapta tichimirira vanhu venyaya vari kumbochaisa mabasa nekutrafela twaende kumba. Nasi Sunday ndofunga kuti ringaita traffic congestion haida kuti Sunday kai. Guys, vanhu vari kuSA iko vane bholi yavo. Handika vane bholi yavo musa 21 September yavari kuita yavari kusangana semadzimai vakachena vachifara pamwe chete vachidya vachizivanawo vachiinteracta vari pamwe chete musuyu kashoma. It's very hard kuti maZimbabweans abude achingoenda kunozvifarigwa. So zvikuru sei ana madhumbe because kazhinji kacho vanogara vari vakavharirwa vari mukati menhingikiri vari mukati medzimba dzavanoshanda ndomo vanenge vachigara. Saka iko zvino pavanonga kuti vada kuita chi vari kuda kuitawo bholi yavo kuti vasangane kuSA ikokoko vachimbochena achionekerawo. Handitika saka ndo vamwe vanongodisa pressures isina kana nebasa rese. 6 p.m. African time 6 dzekwavo ikokoko ndo patanenga svakumba vange mukucheka iko. Ndikucheka nyama ndikuda kutoipeka nyama chai ndikucheka anoona. Saka vari kukumbirawo donation guys kune masisters avari kunze kwenyika. Vari kukumbirawo donation. Ini ndavati mozati I don't like to be kuti munishandise zvamuri kuita izvi. Kana muchida chinhu chenyu makaudzwa nguva iripo, you planned time iripo. Handitika munokwanisa kuronga kuti ndoita mbijana kana mbijana muchibhadhara mari dzenyu. Iye kuti every time muita chinhu chemuti simeri ndaipa live. Ndinozongoita hangu bhatara chokwadi ndenge ndisingadi ndisiri comfortable zvachose. Kana taita chinhu tai chinhu chipere. Handika itaiwo chinhu chenyu nemwoyo wenyu unodawo. Anoona kana makuti moda kuzobatsira kuti mubatsigwe nemasisters enya imbodzidzai kubaya live muchiuya mega muchizvitaurira mega. Anoona mopinda malive muchizvitaurira mega muchitaura navo avatyise pane kuti mugare muchingoti munotuma sisimeli. That is wrong. I feel like zvinozombira zvakanaka. Anoona zviro zvakangonaka pakati penyu pamochinjana kuti nhasi wembopinda mangwana wembopinda muchipinda muchitoita nyaya dzenyu muchitaura navo vanotokunzwisisai stereki pane kuti mirira tisimeli. Mange sisimeli vanenge vari busy. Ani munoona musazoburise banga harina basa vanenge vachizoti unenge uri mukitchen zvandiri izvo zvindiri mukitchen. Saka it's not like pane mathreats or what. Animona saka nechiti mukachimu hanzi mbushakira mupenya mbawana avatodyi ufunge rashi. They don't eat. Avatobati nyama iyo ndeye vanhu tuyo havadyi zvana nyama izvozvi havadzidi. Vanoda dzekunze dzakabikwa kuzhe dzatobika mba havadzidi. Vanoda dzavo dzokunotenga kunze uku machikera asinganaka yanenge akatenga kunze zvimateka zvemumba zvokubika kuti paenda tobika chivabikira havadi. Manoodles hope ndo chikafu chavo chavanodya icho. Manoodles zvimawatiwati zvisina nebasa rese ndo chikafu chavo chavanodya. Havadi sadza unoti tikatotenga 5 kg chinotopedza mwedzi ne5 kg panapa kunoti chakutopedza mwedzi because of baba noda sadza every time. African men, real African men. Imba panapa chero kabika rice havabati. Ndo chikafu chavanoda chichishamisa vana KFC vana ndozvika izvi zvemumba izvai. Vana vazhinji handisi kuti nemakai havadi sadza havadi kana kuriona havadi. Saka kubva kare nakare havadi. Ani kendi muza kuti ndembo life nchiti mwana uyu anenge ane problem yechigwere eating disorder vanchiita zati ukamupuchira life box ukaminisa anodzoka chiviga mumba anoviga chikafu havadyi. Ndakatozvika pakutoita peace nazvo havadyi. Vanotenga zvinhu zvokuti ngakutaridzai panapa zvinhu zvavanodya nemi munotoperegwa ini munotoperegwa havadyi havadi. Vanenge zvinhu zvokuti hazvindidhuriri hazvo kupinda mushopu muzochita ma 2 pounds 1 pound ndo zvinhu zvavanodya izvozvo. Saka hazvindidhuriri nokuti vanodyawo izvozvo izvo. Unoona zvikafu zvevarungu vemuno zvisinganaki zviya ndo zvinhu zvavanodya izvozvo izvo. Saka ini kusai kwangu hangu hazvindidhuriri asingoti guys takaregwa nesadza isu. Munhu ngaadzidzewo kudya sadza ndo zvandoona. Munhu ngaadzidze kudya sadza.
saka inini guys vanhu vekusa yava ndavaudza kuti imimi kana muchida kuti zvinhu zvikufambirei itai muchiita zvima-challenge zvenyu animona itai muchiita zvima-challenge zvenyu muchiita zvima-challenge zvenyu muchiya muchiita pano zhinji vabata havabati manyara havadya havabati apa mbira kutaridze kuti vanohlei havabata zvinoenda zvidyiwa ona izvi mungona izvi ndosvika zvinodyiwa izvi ndosvika zvanenge vachila izvi zvemuno zvazva zvinodyiwa nevari vemuno zvisinganaki izvozvizvi ndakamboda kuzvitesta hazvitonaka na izvi ndo zvinhu zvavanotengwa chila izvozvizvi izvozvi zvisinangana nebasa rese ndo zvinhu zvavanosva nezvimabholonesi nezvimabholonesi zvimwe zvinoita zvinopepa zvinoita ma1 pound chete ndo zvinhu zvavanenge vachidya havadli apa saka ini ndakatoti bhoni manudhus edu ekumushaya chete atinotopeka nyama yevanhu vaviri so guys vari kukumbirawo kubatsirwa guys vedu we saka handizivi kuti ivo nemama edheka mauya pana pamatiudza kuti munoda kumboyazoita sei bho racho ri kuita 150 pounds 1,100 rands 1,100 rands saka ivo vari kuti vanokumbirawo mahalf kuvabhadharirwa mapekwaino kuti mari dzachona hatizokwani tikazodidi bla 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 saka inyama yevanhu tui guys tisamupepure totofunga kuti totoverenga mazuva tichitoenda zvakanaka ana mai maponga ina handidi kutambisizana zvamai maponga kuti haiwawo handipoti kana kusana chimbonetsekanana kuti havadi no problem should be themselves tongori ndinyaya kwai kutsvaga roputisa saka isonde vasina vake nokufuta regaiti zvindinyire ndife nditi kwaindoda kuti zvizotengi ejirei zvizotenga ndatouya ndikoko totoita zviripo ndikati ndini ngazii ndobhodha ne ndakatopuwa nemari yose munhu gutsikani hallo yaiti imi ndimi maadzimini imimi handisi kuti muchiti muri kuda kuguma kuti mubatsirwe nemasisa dzanyaya wabhuroja apa muri kuitawo chii what are you doing in return hamungangotani sisi medu kuti waigova wata muromo pasina ivo vanhu vatoda kutengerwa what are they doing Sisimeli, we are pushing vanhu vedu kunoku sisimeli zvinhu zvakaomera vanhu kunoku vari kutipawo mahafu vari kuwana ma550 saka vari kukumbirawo kuwedzerwawo ma550 ndio mari yavari kukwanisa kuwana vachidawo kuenda kunofara but kuno kuSouth Africa kwakatiomei sisimeli saka tiri kukumbirawo kune kumbinga dzedu vana sisi vedu hanzvadzi dzedu kuti dzibetserewo vanhu vari kuno kuSouth Africa kunoku hakuna kumira zvakanaka vanhu vari kungokwanisa kuwana mari shoma shoma ma550 avo vakatobhadhara saka vari kukumbirawo ma550 tiketi redu riri kuita 1,100 chete saka ndiyo nyaya yacho sisimeli saka vanongokumbira hapana kana challenge zvavanenge vachitiitirawo kana chiyo kuti vafadze mbinga handitiziva kuti kana uchiitawo uchikumbirawo kumbinga unoenda uchinofadzawo mbinga endo zvandoziva ini unofadzawo mbinga unouyawo mbinga dzona kuti zvechokwadi vanhu vaita effort zvokwadi vanhu vauyawo nezvakadai vanhu vakuita effort munongwanongwa ipapo zvofangokumbirwa vagere mumateresi tavataurira kuti vachakwira palive vachaisa marequest vachiita zvimachallenge kana idzo mbinga kana dziripo dzokwanisa kungopinda kuti ndoda kuti vanhu vaiti zvakati vanhu voita zvinhu zvacho izvozvo because that way zviri nani pane kungoti vangoti tipei vari kukukure ukukuru tipei ndinozoti kuti kunonzi kufadza mutengi kufadza mutengi even fibi mwana wangu abva dai ranzi dai raitaura kufadza mutengi ka
mukaenda kumabhawa guys, mukaenda kumabhawa kana mukaona mahashawe ekubhawa achipadza mutengi anoti akazunzira mutengi magaro kudai so kuti doro ribude, akamuzunzira kudai so akaenda kana muti mwa kisi akanomuhaga kufadza mutengi kuti mari dini kuti mari ibude. Ende uzvona zvoke varume vedu ava vanenge vachiita kuibudisa zvokumhanya hanomaona kuita kuibudisa mari zvokutodaro hanokuti ari kungofadzwa nezvisina nebasa rose. Ndozvinoitwa mbinga. Mbinga dzinoberekwa, mbinga dzinonazvo dinga mune yamudhijaivhira dinga mune hanzi how can you say chete ivo vakuishaya one hanzi how can you say chete ivo zvichao handa kuisisa handa kuisisa fadza mutengi ndo zvinoitwa nokola kulasatataura alright kuti pane mbinga iri kuda kuti nditambe maiweli here igonditengerawo tikiti rendege kubva kucape town. rendege chairo ndiri kukumbira mbinga kana iripo mbinga ndinotamba maiweli. amen aiwa anongo ndozowedzera. okay tiketi rendege mari kubva kunhiki iri kuita 3.1 nereturn right. Mbinga hanzi ndinokumbirawo kana iripo nditambe maiweli ai ndinokumbirawo kana mbinga muripo mubude kwanzi inonzi maiweli kola maiweli kwai ndida kutambawo maiweli ndida kuita kutenderedza vhoti kana mbinga iripo hanzi mbinga budikira undudzo kuti nondiwedzerawo here ndikurumise kutotenderedza vhoti. Vari kuda kutenderedza vhoti havasi ndo challenge waenda yanzi ndoda hangu kutamba vedu weye kuti ndiwedze kwetiketi rangu ndibve kucape town ndindevo kuna vamwe saka ndinoti mbinga muripo here apa vatogara varova kutenderedza vhoti yacho vatenderedze vhoti muripo here mbinga are you there? Mbinga are you there? Kuvadonha vanhu vacho shuwa adonha sekatenderedza vhoti shuwa tineitwe changu adonha sekatenderedza vhoti right. Mbinga muripo here uko kana aripo adzoke atenderedze vhoti akatenderedzere vhoti mahara vedu wei anzi gaitishike kuna selinkino anzi ledojonzi yakazemesi yaya mbinga itaitsepete vatenderedze vhoti. Iwe Juliet ndiwe mbinga yachozve Juli ndiwe mbinga porowa here tsepete apa my sister Juli ndiwe mbinga yacho uri kuti munhu atenderedze here hanzi inini ndandiri pasi kutamba songezana hapana shamwari nyaya iyoyi ndaitoigaya kuti shamwari inini tichangopesa tangoenda kunojoina izvo zviripo togodini kuti hatichina pati paimwe tine here opposition party right now tina here izvozvi right now chero gudo rikabuda rikamira apa rikati vote for me who vote but gudo racho hapatorina saka todini muri kuonawo sei nokuti tichagara tichingori vanhu takangoti zvinozodii come on guys amen munoonawo sei guys munozvionawo sei totongojoina zvigure tingagodii naye asani because hapana kumira mushe kapi todii hanzi mbinga dziri kubasa resimeni handizivi kuti mbinga dziri kubasa kwadziri kuti handizivi pamwe dzinenge dziripo dzitorinawo mari mona pamwe dzinenge dzitoripo kana dzimwe dzisipo zvitsavire hanzi vafuyana jobs kana coming up with something mai maponga taneta wangu hausi kuzvionawo taneta wangu chingonzi kukuita zvino kuya kuno chino chakazidai hapana chine nditoro chiri kungobatika chikuitika saka uda kuti chii watitora nenyama todii todii taneta God it's still in it. God is in it. Sisimeni timbomira kuita give up. Unongosasazivi Judy kuti zviri kufamba sei. Unongosasazivi kuti une confusion. Zvinosaka tikuita sei tichabvuma nekudini. Unongosasazivi.
Ungosinza kuziviwa nguve neconfusion chaiyo kuti saka todini serious ndanda kutoti andonozvoina hangu zvikure 5 ndanda kutongofunga toenda kuzvigure tondodii izvo zvita zvesikumbeyazoita musheti mbofamba isina kufamba kana yuli vachibva tone vhoti amaivanitenderedzwa Julie. Tona ere vhoti amaivanitenderedzwa kwaziona uri gatimbotenza vhoti akamirira sure bosi anokopena chese aiwa chikuru wasvika saka goi guys matwitter say I'm here to bless pane ane challenge zvini here thank you kwanzi ndiri kuda mheno iwe vape challenge kwanzi ndinoda kutamba kwanzi ndinoda kutenderedza vhoti yamaiwe kwanzi ndinoda kumbira kutamba ndinoda kutenderedza vhoti saka mheno kuti atambe here iyoyo uri comfortable nayo here mapaketi angu atowanda kapo I did a fake TV in my package today. I can play. Oh, it's probably hello, sorry. Good night. It's hello, sorry. To pay the money. Too bad after the cops at Timimo. No, and then I cannot think I'm ready. I know to think I am. I just said to the can you both see? I wonder get me. 2 months, 3 months. But now you can do 2 months, 3 months. Matenge kinyam. Kune vaya yamai maponga vaya vanotengesa online ava vanodhilivhara vaya. Pane vanotengesa so inonzi chiko bushari inonzi chiya meno kati bushari rinotengesa kubva kumabrim chaiwo mafish beef cream totenga nyama unotoda unotoudza ndoda yakati vanotokuitira kana uchida mashort ribs kana uchida vanotokuitira zvese inonzi chiko bushari yandichazivi zita racho vanodhilivhara fish yacho totenga mabrinz edu ekumusha yamahomba anotonaka muno unotouya chiri chikula bhokisa chakatozara vanotouya chitosiya pamba pako iwo zvobhadhara zvako mari yachona hanzi chero challenge nemalife dei vachitiudza zvegrace kuti vaita chiti vayanzokuita kabapinde pachallenge vatimbokuedza grace naikuwagire naishuwako grace nyama ina handiifariri isina kana mafuta iyi nangaitawo zvimafiti so nyama inodzviyare challenge idzo guys kwirai muye muite machallenge enyu apa mbinga inosarudza kwirai muite machallenge apa guys mbinga iripo mbinga iripo apo kwirai muite machallenge aitsepete bho alright kwanzi yamutambe chepete paita inonzi tsepete paita mbinga apo kurimidza kukwira guys kurimidza kuisa mari kwese yenyu mukwiri pindai muye kutsepete apo tiketi iro. Do you think they can deliver to Scotland, Mama? I will ask. I will send you numbers. I will send the new ones. I will ask you numbers because you want to deliver in person. I want to remember the Roria Wachisa from my address. I want to give a book. But I want to remember this to be going to deliver. This is a cheddar who can defend the same document. I think I can make a sterek. Baku Vanazo poku, buffalo meat, goat meat, beef meat, Yamaka and the Yaka eat it cheaper. It's very reasonable. Because Yama, yes, I'm going to say, and to pick a knee and to pick a Yantica, Nancy live, I don't say, live breakfast.
Rose, nyama yese ndeye 70 pounds. Yes, you. Yes, 70 pounds. Saka it's cheaper. Nyama yakachipa. Nyama yakachipa. So uchida winu ship whatever. Take it. Zvese vanotengesa. At the shop, please. Mira it. That's just the shop. Maswera says man. Hello, dear. What should I say? That's fair. Ndoda kutambira handi sepete. Hello. Okay. What should I say? That's one. But 2 minutes. But in Tifana is man. It's all right. All right. Dr. Gideon, anonibatsira makotation emaoko yawo yakatita diacha anonibatsira kudhindisa maoko saka anditi zvoro kuti ndanditi ngatiseta appointment tisangane mangwana makusendo weko kumundigadzire new quotation nekuti tiyaya yagariswa saka okay, no problem. What I can do, there's no need to meet mangwana. Let me do research right now where I am. Then when I research, give me from now up until Wednesday. Then I will tell you who to come and collect the new quotation. So that's wonderful. Gift. There are some good Samaritans who are helping me to raise the money. They go to the GoFund, but they won't give it the money to me. They want to go to the hospital to the right person. I told them about you. Saka Anditi, it's okay. Can you hear me? Right. So tonight, those are the you need everything more for it. You know, to manage, you know, to and I'm chicken that's the Itora. Tinotoifambira hanzvadzi yangu anditika ndosaka nezuro paipaya ndakati ndimbondipa ndikiri timbondipa madetails ese anditika timu rangu riri kuseri uku harizikanwi iroro maghost team yepadhiarisa rinenge richida kuti rione rifambire nyaya because truly speaking they did their research hanzvadzi ndanditi handisi kuzvitaura ndichazotaura nemi tozotaura rimwe day they did their research anditika nezuro havana kuvatana nhasi makuseni they did their research. And not all hospitals are doing this. So they wanted to know this doctor. They want to pay my phone numbers and everything. They are going to speak to this doctor one-on-one. Because this doctor, I'm not telling new quotation. Because he is the same doctor. Indeed, same doctor. I can give it to the number to you. So, are you the doctor for gift? Yes. He told us about you. So we are just getting my quotations. South Africa, then we'll go with the cheapest. And I think it's the same thing. Because right now, it condition at 2017, and honestly speaking, the doctor again, I don't know what to do. Ari pasame hospital iyo yakandikadzirana nhasi ndokudo same hospital yaari inonzi hospital inonzi Havron GPH. Okay, saka achafonera ikoko otaurwa naye doctor yeye tonzwa opinion yake kuti ari kuti chii panyaya yemaoko then ivo already vanotori vamwe mahospitals avanawo avatobata kudhara don't worry animaona pasi vamahospitals avatobata kudhara saka namba dzake izvezvi sendere namba dzake izvezvi munogona kusendera nhamba but mumuudze kuti atibvumirewo kuti tite video call naye. Okay. Because today we want to know and not kuti ndozvamunoita hanzvadzi but kana muchinge maya kwatiri just to be transparent nyaya dzemari dzevanhu dzinochitika techida kuti doctor uyu abudikire tione titsvaga doctor zvechokwadi anomaona atione kuti hospital chake chiri pape ende madoctors anetse anoguguliwa anofanira atoripo online doctor profile yake. Inzwai munzwe munhu atiri kutaura zvake murungu munhu muwhite chero ari murungu hanzvadzi munotaurana naye monzwa chero ari murungu vanozvita hanzvadzi varungu chavo chero vanoita magemu tinototsvaga regaichishandisi pambire varungu chavo vanoita magemu hanzvadzi imimi don't worry imimi leave everything to us imani muda batsirwa imuda maoko imimi chisaya zvimwe kwatiri chibiti ndipe nhaka nayo iyoyo neyemurungu wacho and everything. Then you give everything to us. Okay, no problem.
no problem. Zvese zviri straight sisi apa pane inyaya musatombovhunduka anything hapana kana chitsotsi kana anything chichabatwa chiri wrong pano zvese straight. Hatisi kuvhunduka brother, inzwai manje chamusingahwisi chiri wani. Hani munoda tichakuita GoFundMe. GoFundMe imari inobva kuvanhu vakasiyana siyana. Handi muri kuona. Just kuti tiavoide confusion senge zvamuri kuona kunyaya yekwaRuth yakuitika iko zvino. Matoona kuti munhu ari kurwara ari muchipatara but zviri kuitika muri kuzviona. It's not supposed to be like that. So unfortunately, zvakatanga kuitwa pabva paWedigo from the Wedigo pasina. Saka I just want to be extra careful so that something like this will not come back to bite you or to bite us. Yes, that's why we are doing all this. Even pana chakamboipa chamaita chakaipa kana muri kutsvaga rubatsiro ende chiregai kuti isusu tikubatsirei chiregai isusu tikubatsirei. Chokwadi. Alright. No problem. Rega ndikusendere number dzake izvezvi. Alright. Sendei WhatsApp. Sendei namba ndakanga chakaipa chamaita ndenge tokufonera muzara kuti azvadzi yangu apa but hapana. Quotation ndakumbira makangondipawo ndikabva ndaverengawo netimu tikaona kuti no makapiwa quotation i2017 and 2017 to 2024 pane nguva yakareba. Let's isusu ngatitangei pa new one. Let's start. Yes. Yes. Yes, ndosaka tati chirega titenge pa new one kuti 1. Sina kutanga pa new one kuti 1 atingamboende nequotation yemunhu 1. Remember actually 27,000 antika of which tine imwe ningikiri tine mumwe akaita ruoko akatwa ruoko roruru aptitude neshaura uyu andika akaitwa maoko ewa aptitude iwe chemagetsi amutsara ndichakusendera excel. She paid 15,000. So we are trying to get hold of her. Timu rangu kuseri tomutsvaga kuti tione takaitwa papi and tichero kanzi kupi kazvinogona zviri chipa pachikwanisa tichiona kuti tinouya kuti zvinogona kuti mukwire nendege mudini muinde munoita zviri chipa ikoko munongoenda imuda kubatsirwa leave it to us. Yes. Yes, so don't worry, just send everything. Chamuti munacho bata murungu chamubata tinzwa uta kuti kudi then kuma hospitals kuri kufona kumangwana especially Monday kuchafona kati tinyatsonzwa kuti we go with the cheapest court inenge iripo totangira ipapo. Chero kukanzi ku South Africa munongoenda, chero kukanzi kunyika ipi hanzvadzi muruda kuratiwa zvinongobhukwa munongoenda. Alright, sis, me. Sharp. Alright, my bus. Sharp. Ndotsvaga zita rebhucha ichi rinonzi Joseph Food Limited. Joseph Food Limited. Titi wangu wanyora kuti zita Joseph Food Limited ishi. Saka ishi totengesa like pawadeliver apa vanenge vachati buffalo cuts £8.50 andika per kg 5 to 7 kgs mubhegi 1 to 5 to 7 kgs. Wild boar £10 2 kgs diced beef diced boneless no fat 850 per kg inouya 5 kg. Beef trim 650 per kg inenge 5 kg votokunyora sometimes a bit more fat ndakati ndoda a bit more fat iyoyi ndo yandakatora effect iyoyi. And then beef chunks $8 per kg 5 to 7 kgs bag. Then brisket with bone fat and chicken here and 5 kg bag medium. Then mutton 8 kgs 5 kg bag medium pieces. And got to check it out. Then mutton 9 kgs 9 pounds per kg 9 pound per kg, 3 kgs. Then pork with bone and skin 6 pounds per kg. Clean the tripe matumbu ni maguru. Clean the tripe beef tripe and it frozen 6 pounds per 3 kgs. Beef heart 3 pounds 50 and it per kg 3 kg approximate size. Beef liver 10 pounds per 3 kgs. And this time ndo zvavanga vachiita apa this week vanga vachidelivera ku Ox London, West London, North London, Oxford, Bicester, Banbury, Birmingham, Wolverhampton, Walsall, Dudley, Stafford, Stoke,
Crewe, Winsford, Darlington, Cambridge, Peterborough, Boston, Portsmouth, Southampton, Northampton, Hull and Shrewsbury. Ndiko wangu achidini matumba akachipa ndiko wangu achideliver kuku ndiko wangu achideliver. Saka na uchida ko nzvimbo yandataura pa unayo iwe koko unokwanisa kundibata ndokupawo woisawo order yako vanotokudza idate havangouyi vanokudza kuti wenda kwetu kusvika musi wakati iwe wotenderedzawo message mobhuka makawanda nditi moita maorder makawanda moisa maadress anotoyachisiya pamba anotoyachideliver padeni pako iwe unotowana yadodhelivheriwa kana usipo towana itoripo padeni then iwe wozodi wozo maakaunti details anenge aripo woisa mari yavo maakaunti chete. Aiwa nzvadzi yangu ari too excited manje isusu tinomhanya tinotsvaga quotation tinotsvaga taverifya first, we verify first guys. Saka kana ukauya padiaries papa tichita nyaya dzako idzi unouya panapa pa we verify hatingomhanyi nezvaunenge watiudza handimanzwa aiwa maguru asiri bleached haasi bleached tinouya tinomhanya tinoverify tinoinvestigata toverify antika kuti chokwadi munhu aisi scam here whether murungu whether munhu mutema whether muchina kana kuti muchii tinotoinvestigata totaura naye toona ataurwa naye aonekwa totsvaga quotation iyo antika inoita the same thing chatiri kudiwa chachona ichocho you pay after delivery chachona ichocho kuti ndechipi kwakati chipe ndekupi kana ari yakachipa then we go with it tichiziva kuita kuti mangwana if anything goes wrong we know how to come and explain to people kuti no mari dziya dzakabviswa dzakafamba so pakadai tinenge tinemiwo tinenge tichitokupai feedback panapa kuti tave pakati zvinofamba kuita kuti mangwana pasave nechipakadzi paitika something munenge muchitikuziva zvese anzi pin the number iwa ndinokupa kuseri kana usingadi namba dzao dzipiniwe 19 ndinokupa kuseri namba dzavo right chiuya itione kudzi uye Grace uya ari kuda kutoblesa munhu netiketi apa kwira itione muzotenderedza foto dzacho zvanguva ikoko papa guys. Yes, no, tinoinvestigata iwa tinoinvestigata zvakanaka tine timu riri kuseri rinoita izvozvo handisi tomborini ndozviita tine timu rekuti ichingoonesa kuti apa komukadai apa idai plus vanotozviziva madetective chaivo akangwara ari kuseri madetective chaivo anotomiramira zvokutodaro saka ariko kuseri ikoko right chifonai chipindi chikwira itioni vari kutamba vekutamba ngavachikwira tioni vekutamba chikwira itioni hanzi kunobudza ve1735 ati mapasi anenge asvika mai ndikutotyirawo ndikiri but deanga chikurumidza kufamba tokunenyaya proezi ndakumanikidza kukata kuti ndigozodzoka ndimbotoisa futi pachaja imboita kana 20% tichimirira kuti munhu iye adzoke kwasimeli uda dress unoda kunani naye Lucy uda kunani dress netiketi unotsvaga kawega mumbinga yako imomo mukatumu guys panyaya dzemadresses musatenge zvinhu zvamu musazvipe pressure anti wear what you are comfortable in andika mungotsvaga dressing inopfiwa kumabhonde ipi handiti madress acho mamwe acho musazvipe pressure tinomutenga dress nodikana unaro mudrop mako a nice dress kana a nice outfit yako isa kana kachiheti kako kana kuti usina kachiheti just wear that anzi mamu tiketi rendege rakauya here kubho rakauya here kubho tiketi rendege rakauya here kubho ndisi kunzwisisa we ndikuti chi tiketi rendege rakauya here kubho ukuti chi ndisi kunzwisisa and dress kutsikanai guys musazvipinze pazvikwereti nefunction ye1 day anditika musazvipinze pazvikwereti kana usina dress hako sawashayana nekutengera dress madress munawo amunopfeka aya munoti mabasic dress enyaya muchienda kuchechi kana kuti kupi wear that dress wear nice shoe ukadzira musoro wako makeup yako bow you're good to go musazvipe pressure musabvumi kurarama papressure itai zviripo musabvumi kurarama papressure right nokuti unotogona kuti amuyanzodza kuti tiketi ndinaro pandosvika kuenda ini kuti handina dress nyuwani no into your wardrobe mako imomo take a dress fake
ini ndigozvipfeka madhirezi angu wobva kare waingopfeka kahwani ndigonotongoripfeka kontinei ndikuitira munhu ani ndikuzvipfekera ndira angu ndini pfeka dhirezi angu ndotoenda kuona ndopedza nazvezvo unowana mari unotengana nemadhirezi mamhanyuwana zvibudika. Yes, blessed, how are you guys? Inzwai munzwe guys, Grace ndapina apa ati munhu ngakwira apa tambe maiwedi ane tiketi ada kutengera munhu tiketi makangoti dzuru kutu saka hamusi kuda kubatsigwa ini ndakwina notodzoka kana munhu wenyaya yauya hamusi kuda kutengwa tiketi munhu anguri anyora tikatopina tikomenti kuti munhu kwirai muye mutambe vhoti apa mutenderedze vhoti munhu anoda tiketi kwira uya utambe maiwedi ndikupe tiketi tatopina apa hanzi pane one mudhara cha dhota wangu haangavhonyepizve naye naiweini dhota wangu hanyepi iyeye ari kutonditega pazasi peningi yako ivava ari kunditega pazasi pekomendi yako iye akatotenga tiketi riripo tiketi akatenga tiketi tine vakawanda vaida kutonditi toda kutokucontributirai through masters tise masters muinde nemari kune zvimari kuafrica zvo masters edu akafa takasosonyoresa tiketi kuna zikoko kuti masters edu haasi kushanda imi muri kuti ari kushanda isusu kuno kubhatana acho hatisi kuriona saka vakangoti vachatarisa takangomirirawo kuti kana vatarisawo zvoza tichichi kuti naidimedi iwo uda kuramba tikutamba iwo tiketi wavenari wakatengerwa watamba hazvisi fere kuti vanhu vari kudawo matiketi vaye vambotenderedza kuti vari ini noti iwe ina handisi kutambira tiketi rangu ini ndiri kutambira umwe munhu ati ndikwirirewo utambe ini ndataura wadi mucomment section ngai ndinzwirirewo comment section ada kuenda but hadi kutamba ada kutambikwa saka munhu wacho waita munyama chirega ndindoenda ndichipemhera wangu vamwe ini zvangu zvakakwana ndataura zvangu zvakakwana aiwa munhu vanhu vakuita kuinbox kwagrace ibvai kuinbox challenge yangu taurwa pachena pano kuti huya utambe pano pachena kuinbox moenda kunodii kuinbox uchapa munhu anenge akwira akatamba ndiwo uchapa ndimegi wangu utishambirapo mahara hapana tiketi raunopuwa ndikuda tiketi ndiri kutobetsera madhayaris ari kuna tiketi ini sisimedi ndine tiketi kare tiri kureva kuti munhu ngadzvimiririre allright patiketi rake tingaachingotamisana here vamwana munhu ngakwira tambetsepeta ndikurupa ndaikwira ndatambirawo masisters angu manje ndikurupa musoro chimbomira kuendaangokwira jaivhega tepete yake shumuresi waitogona zvesisimeni sepetekai waita munyama zvino ndarambidziwa ndoita sepete bhabai yes bhabai saka tikubvumidzwa kutamba nekuti tinawo matiketi yes munhu ngaazvimiririre handi munhu ada kuenda unofara ega saka takuenda takatokwira titambe hedu vamwe vedu vasikunyara zvakanaka bhabai munhu ngaakwira azvitambire ega guys munhu ngakwira azvitambire ega guys mungada kushandisa kuti kwanzi kwira wamutambire aiwa guys uya utambe sepete apa sepete kwira utambe uya utambe sepete apa tomoda kuitigwa musaenda kuma-inbox kwevanhu guys don't go kuma-inbox kwembinga please don't do stop that tikuita game papublic panapa pangazviitwe papublic handiti kuma-inbox modei mangada kuzobuda dzinyaya dzakawanda kuma-inbox uku don't go to people's inboxes guys kana asina kuti uya ku-inbox don't go there don't go to people's inbox kana asina kuuya mangwana todziziva nyaya dzinozobuda mangwana stop going there mangouzwa pachana kuti kwirai miti challenge apa kwirai miti challenge mupuwe tiketi grace anenge amakukwira panhingikiri apa pakatamba kana uchida wangofarira jens unomupa vavakuya kuma-inbox don't challenge iri kuitikwa pachena inbox kunei kuinbox kwirai apa inzwai but mamwe madiaries so I got 5 friend request after I requested to get mama a ticket mwana wangu akati toda kutenga ticket kuti minde kuafrica ushu Drake ndizvakunoudza kuti after that akaona marequest asi team Africa yakona kudaro so team Africa amsadaro vabva vanozara kuuyu kwake ndaibvisa vabva vanozara kuprofile kwake munodei kuprofile kwake munodei kuprofile asi zvinokuitika public apa munodei kuprofile kwomunhu kuprofile munhu zodei
musaenda kuma-inbox kwavanhu guys, kunobuda nyaya dzakawanda. Musaenda kuma-inbox kwavanhu. Kana achikudza kuti anokudza ega kuti come to inbox, waudziwa woenda kuinbox. Kana asina kuti uya kuinbox, don't go to people's inboxes guys. Don't do that. Don't do that. Don't do that. Don't go to people's inboxes. Oh, hands da kukubloka, I blocked my block. Chamagona hapana. Aruna kukwira apa ngakwira zvake. Kana asina pasina nhasi, no problem. Keep your ticket. Kudzi. Grace, sorry. Keep your ticket. Kana vazoda kuuya musachaya kuti mumwenda kukwira ndoda kutamba hangu inini. Then you give the ticket. Hey guys, ndikatige kushandisana saizvozvo guys. Kukwira apa. Kwira uye utambire ticket yako. Kwire timonera kutamba apa asi kumutamba song ipi yatsepete asi kukubhomu zvochena munenge muchitamba ikona muchatamba ende tinenge tiri palive muchinyatsotamba baba Harare chaiwo haikona dezaitiswagana tiketi auya atambe chero nhubu ari kuuya nhubu akati ndiri kuda kuuya haatsati ave netiketi mudedze auya atambe vhoti dedzai nhubu auya atambire vhoti yake kazvida kutamba kanindu uya utambe Quando Edo yari kupinda here ikationa swaga mudedzei auya atambire nhikiki rake atambire tiketi rake mudedzei swaga auya atambire tiketi rake hello dear. Hello Sismeli. Yes, kurisai Murisi. ndiri right kurisai Ndiri nani? Maguta mai. Handegrani Mozama. Chikuda muri baba madati sikuona. Oh, mira tione atizi technology. Yeah, good. But manje muri dark. Chisa ini ndikirichi amuna song. Andina ndisi Mira ndimotsvaka cheuyu. Mira nditsvage chekuyu chokuti ndikuconnectire speaker mutanto. Ndizvo zvinoitwa madzimai izvozvo. Munyamutambira vhoti. Tiso chespeaker tikona ndechespeaker ichi. Madzimai muri pa here? Uyu wani. Nevediko madzimai vadonha nei? Dzokai madzimai. Dzokai madzimai, dzokai ndanditokonectazve. Dzokai madzimai, dzokai. Right. Vanodzoka. Madzimai vari kupi? Dzokai tuone. Okay. Wenyaya yafona hanzi 15 minutes ndenda zvakumba. 15 minutes. Zvino ndichine battery I hope ndichinaro. Kati ndombofana kukata guys ndifanisa phone pacharger. Uya asenda message kwai 15 minutes. Send money simply and quickly with Remitly, using the security of Apple Pay and Google Pay. Get the Remitly app. Yeah.
Right, mirati mboeta hawawi. Mirati mboeta. Isutu kunotamba munyara ichiwa vanadiki. Isutu matembere totozvitambira panapa. Imi munonyari. Uyai tuone. Uyai tuone. Right. Madzoka kama zvimai. Pindai mulai chikunze komba nenjima. Pindai mulai. Hatisi kuona Miracle. pana manomboza pasocial media nezvokunyepa ko zvinezvi social media is no longer that brutal sezvainga iri mazuva ana mafira kune vari ekuti waingoti wangodai wotora iko zvinezvi aiwa it's not that anymore. Uyai teteredzai kamera mamadha titambe musati madona. Kana uchingona kwira uri prepared kuti ungotenderedza vhoti. Mbinga iripo. Mbinga is there. Yamai. Yakawandisa kudarika nembotanga iyi. Hai. Kuzvodurukwadza nekucheka. Yes, Michael. Uyai guys, ndakuenda ndomboisa foni yangu pachaja kwasa kwai 15 minutes. Ndongoisawo foni yangu 15 minutes pachaja kana musiri kuya. Murikoyare guys, kana ndombokata. Alright guys, ndakukata ndokudzoka ndomboisa foni yangu pachaja 15 minutes idzodzo. Ndakukata hamundisa foni yangu pachaja 15 minutes idzodzo. Tosangana zvakare pa 15 minutes. Andika hapana kuda kutamba. Keep your ticket, Grace. Keep your ticket. Tobatana in 15 minutes time guys.